Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Ndoda kutoroora iye wacho iyeyoyo anga aenda kunhamo kwandisiya nhamo yemusha maka anenge chisu chinenge chemurume iyeyo ndiwo andoda kuroora nekuti mashingira akaita chisu chake ndiwo mashingira akaita Musada henyu maoko hamusi mapostori suru. Ukama hwakadii apa? Haa ndiri hanzvadzi wemuzukuru. Haa idzi hanzvadzi dzangu dzese idzi. Unoyerei? Shumba. Haa ngatimbotukane. Ah, ndosaka. Haa ngatitukane. Ya, tukane. Ndingasudzi ndakagadzirwa neshumba pana. Kuna waira shumba wakapusa. Kudzungaidziswa era shumba wadzungaidziswa. Haa kana vekwenyu vaira shumba wakapusa. Adai ndandirini kana ndaichangamuka. Ah, Pakadai. Aiwa, shumba imwe chete. Unobatsirwa. Ah, imi. Saka muzukuru Dai maiziva kuti murume akagara apa kudai so varume ava vanorombidzwa nenyika. Shumba zvakare. Ii, Wagoita muzukuru uchiera shumba zvaita sei? Ndakarorwa naShumba futi. Iwe tikwanire. Uri kutaura zvinhu zvisina kukwana. Muda kundinyadzisa muno pane. Tatonyara, kuti tinoda kundinyadzisa. Aiwa. Tatonyara. Hauna kudzinzwa iwe. Shumba naShumba. Eh. Aiwa. Ndikuzvara shumba. Eh. Madheta angu. Ndoda madadira andinoita kuti kwedu hakunzwaro. Eh. Nhasi zvake. Nhasi. Kwedu hakunzwaro. Eh. Ndobva ndazoona zvakadai so kuti mundinyadzisa here. Hakuna kuna. Aiwa kani nyaya chairambe ichitaurwa chiramba. Unotaurira muhapwa. Moyo ayo vakuru. Kutadza kupopota here. Nayo mchishumba. Ivo vaita moyo takambotaura zvavo here. Ava ndo vanotonyanya ivava. Akwaera moyo kwakanaka. Hakuna. Ah ah. Kuvaira soko hakuna. Hakuna. Ah, unochiita zvekutonongeredza haa kuvaira soko. Hakuna. Vanourana pachavo. Vaira moyo. Haa unotoita kusarudza. Nhasi taona vaira beta. Zvino muchange makutaura naChangamire. Mhinduro dzaChangamire ihongu pane zvamunoziva. Zvamusingaziviwo kwete. Asi nguva nemukana wekuzobvunza nekuchema chemawo zvamunoda kubvunza munozopihwa. Asi pakuti hongu kwedu tinopindura nemuromo. Anenge anonoka kudaira asi umwe achiziva zvekubvunzwa anokurumidza kudaira kuti tifambe nenguva sezvo tagara tanonokowo kare. Haa hatina mbononoka ngavasvike manheru vari pano. Nekuti nekuti shumba. Nonoka. Nekuti shumba wakutanzi shumba. Kana ngatisvike kana pakati pawo usiku. Vanodzokera vachitatarika kwavo. Unotsika unyoka makudzokera. Ungati unoida wazvigoni. Asi chirwere chashanda ichi pakata tochiripo. Tochiziva kuti n'anga dziroro. Tatanga. Makambotsika here mukati menzvimbo dzematare? Vanhu makambopindwa here nzvimbo dzematare kana mapostori ese matare nekuti munobva dambudziko reupenyu? Mumbarume, makambotsika here nzvimbo dzematare? Ndiwe mukuru here pane vese ava? Kupedzisira gotwe. Zvino zvavakutoita sekunge wakwegura kudai. Mai variko here kumba? Saka regai titaure nevakuru. Muchembere kutsika kwenyu mukati mematare makambonzwa here kuti musha wenyu waita chikaranga? Tinopindura nemuromo. Chikaranga chaitwa mukati memusha wekwenyu iko zvino hachichamisikidzwi. Makambozvinzwa? Nanhasi nekuti mhuri yenyu ine mupatso waiinayo mukati meupenyu. Makambozviona? Vamwe nevamwe vakumira nezvavo mukati memushe wavo. Asi chiri kundishamisa ndechekuti dzinza renyu rinoparara vanhu zvisinganzwisisiki. Uyezve dzinza renyu kuti muvake misha yekuti munochembera murimo vamwe wacho vari mukati medzimba vamwe wacho havasi. Ndiri kuona vakuru mukati memusha wekwenyu vakanorumba zvikwambo zvekuti zvinopota zvichisangana nevanhukadzi usiku vakarara. Chero paangoda vamwe vacho vanongoshandiswa chero vachifamba chero masikati machena. Vamwe vacho pakati penyu munonzwa kufambwa nezvinhu zvamusingazivi kuti zvinobva kupi kumusana kwenyu. Vamwe vacho mune jambwa nemunyama vamwe vachipomerwa kunzi muri varoyi. Vamwe muchipomerwa chero mishando yamunoshanda nemaoko ekwenyu. Ndobva ndachitarisa kuti kana muchinge mashanda chamunobata mukati memaoko chiri kupi panosimuka dambudziko rinoita kuti pfuma iyi iparare. Ndobva ndachinotarisa zvivimbiso zvamungadai kupiwa nevapenyu zvingararamise imi vapenyu. Ndobva ndachiona futi kuti hapana, hakuna kwazvinoenda. Muri vanhu vakasungwa maoko nemakumbo Zvokunzi aiwa fambai henyu asi hamuna kwamuri kusvika. Makambonzwawo here kuti mukati medzinza rekwenyu kana mukati memusha wenyu une svova nepasi? Kana ndichiti svova nepasi ndoreva nyoka. Mangozvinzwa? Inofamba ndiyo yakakanganisa murume uyu kare kare kwete nhasi. Vamwe vanotonzwa kufambwa nayo mudumbu. ichipinda nezasi uku ichiita semunhu wemurume muzandodai ndiyo nhau yakakanganisa umbarume wamukuona nhasi svova nepasi iyoyo ndeye mukweguro asara kuita mukuru pamusha ari kupi Ariko. Ini baba baba vedu vakabva nekuMalawi. Saka muno muZimbabwe muno vanga vari vatatu. Mukoma wavo aigara kuBulawayo. Ngautaura zvinhu zvakanaka wani. Mumwe aigara muHighfields naivo. Vatatu vapinda muno vari vatatu. Dzinza harisi vanhu vatatu. Ndizvo? Akakuudzai shoko randabva kubvunzai kuti makambonzwa here kuti mumusha menyu mune nyoka yakanga iri yaa. Zvinhu izvi panhu papa matakafamba paita zvaita zviviri. Tine eh, wekutangawo vaitaura kuti mukoma wababa ainzi ndiye ane iyo svowa nepasi iyoyo. Pava pazoita zvauya rwepiri kwobva kwaita nekudii kwamai kune mumwe ari kunzi anayo futi ndiwo yatati tikapinda matare Svova nepasi yandiri kuringidza pano ndeyedzinza renyu haina ropa nekudzinza rekwamai ndapota. Handisi kuona kudzinza rekwaamai wenyu vaine ruoko pakutambura kwenyu ndapota muvabvise. Izvi ndezvedzinza rekwenyu. Muri kupanzwa? Kana muchiti vana baba wenyu vana vakaparara kune variko. Dzinza harina kupera nhande. Kune vari pai? Variko. Eh zvichero imi muri kundidaira hamuna mbozwa kunzi mune mudzimu. Kunzwa zvichingotaura. Mhinduro dzepano ihungu kwete. Hamuna kuzvinzwa kuti mune mudzimu. Takazvinzwa zvipo. Iko zvino kutaura kwandiri kuita dai musina kufamba kuya pamatare pano. Makadai makatambira mudzimu iwo nekugona kuugadzirisa. Nhasi dai tiri kukurukura kuti mukuitirana matare kudzimba dzenyu. Asi makangozvinzwa ndokusiya zvakadini? Zvakadaro. Mukati harina mhaka asi chitarirayika kwamuri kuenda nekwamuri kubva. Muri kuendepi muchibvepi? Hamuna nzira, nzira yese yakadzimwa kare. Zvino nzira zvayakadzimwa makadoitsvaga here kuti yakadzimwa nei? Kusiya kwangu zvangu ndakutsanangurire zvangu. Mazvinzwisa here kuti ndiri kuti nzira yakadzimwa nei? Dzokorodzana ndachitaura mwana. Hanzi makazvinzwa here kuti mune mudzimu mukati hongu. Mudzimu uyu dai makaugadzirisa dai nhasi musipo pano. Muchitoitawo matare muine dare kumba muchitobatsira hama dzenyu nevamwe vatorwa. Zvino hamuna kuutambira mukaugadzirisa nzira dzobva dzadzimwa nekuda kwemudzimu iwo. Nokuti kazhinji kacho pataingopinda mumatare aitaurwa kunzi ane mudzimu, munin'ina wangu uyu akatombotengerwa chuma chaakatombopfeka zvichizonzi chakadambuka mobva masiya zvakadaro. Pachakazongodambuka ipapo bva zvakonyararwawo zvangosiyiwa zvakadii zvakadaro. Unotadzanei kana newe? Zvinosekesa ka zvinhu zvakadai. Ndizvo. Ndakazvitaura kuti vanhu havamwi zvitema. Ingo zvino vakumwa zvitema zvino. Takati huyai tibatane kumakereke vakaramba. Zvino zvandiri kutaura ndezvekuti magutsikana here kana kuti pandambotaura kuti chiri kukunetsai muupenyu chii? Mazvinzwa here kuti chiri kukunetsai muupenyu chii? Zvandanga ndichitaura manga muchizvinzwa here? Zvamunosangana nazvo pakurarama mazvinzwa here? Handizvo here zvinoitika mukurarama kwenyu? Nyoka haisiriyo here yandataura kuti ndiyo yakaitisa murume zvakati? Topada kuti tinzwanane kuti patari taapapi ndizvo here? Nai moyo. Ndizvo. Handizvo here gona? Patari. Eh, Robert anga ambobuda hake patari. Eh. Musha wenyu une hurombwa unohushereketwa mazvinzwa. Dzinza renyu harina kumira zvakanaka ende hazvina kutanga nhasi. Nyange kuparira kunoita vanhu mukati memusha zvakatanga nevakuru hamusi makatanga nazvo. Asi chamuri kuda kupona naye. Ndinoziva kuti kwamunofamba pamurume uyu panotaurwa nhoroondo zhinji chaizvo. Vamwe vanoti vakadzi Vamwe vanoti chino, vamwe vanoti dzinza rekwamai, vamwe vanoti chii. Hazvipo pamurume. Ndipirei tinzwe zvaanonzwa kusiya kwezvatataura ini. Eh, izvozvo zvokunzi he kudzinza kwenyu vanhu vanoti kudzinza kwenyu kuna vakuru vekare vakaromba vakashereketa kobva tazobatanidzirwa manje apapa Nekunewo kwaamai uyo aripowo zvonzi uyo akazoitawo zvake saka tobva tatoita confusion. Zvina mhaka. Chekutotanga chandakuudzai ndati dzinza rekwani. Rekwedu. Ndorakadii? Ndorine chii? Nyoka iyoyo iri kwedu. Ndiri wechingani kutaura izvi? Dairai henyu. Hamuna mbidzo. Ndiri wechingani? Tava ngani kutaura nyaya. Ndambotora nguva nemi here kuti ndikuudzei kuti murume uyu akaitwa sei? Kuti ndambotora nguva nemi here kuti ndikupangirei kuti muri kusanganawo nei? Dzinza renyu rakatukwa pasi nekudenga. Haridiwi. Dai ndaandiri ndaichinja dzinza. Ndaimboroera soko. Aiwa. Akuramba sei? Handitoera soko. Garai kwenyu ikoko nematambudziko. Pamwe zvinotirerukira. Uyai kuvaira moyo. Takunzi haa kuvaira shumba. Avabvuma varanda ake ndosaka vati uyai henyu. Ibvuma varanda zve. Oe bvuma varanda. Eh. Oe. Uyai henyu ikoko. Aiwa. Ndwakwasha. Ah, chokwadi ichocho kuti kutukwa pamwe pacho Eh. munosvika pakuvengwa nehama so hapana chamatadzira hama dzinongokusasamura igotozvishaya kuti ko takavatadzirei wotozvishaya kuti zvinhu zvacho zvinenge zvifamba sei. Pamwe ndikugonera munhu hapana. Utonewa ngamhini. Taurai henyu tione kuti vatsvuku ava vada kutaura chaizvo. Taurai. Ndonguva yenyu ndosaka ndakatonyarara zvangu. Ini pangu ndatotaurai. Ndatomirira iko. Akati katomboziva shumba shumba imbotaura ika. Aiwa. Tinoda shumba hatisi kuda inonzi hada iyi. Kuda shumba muzukuru. Ah. Tinoda shumba imi. Aiwa ini chekutaura ndingangoti hapana zvataura zvototaura ndozvavaitaura nehanzvadzisikana yanga ichitaura. Saka kana ndichitaura ndongodzokorodza still zvinhu zvachiita se Zvataura. Zvakatanga sei paubofu hwako ipapo? Paubofu ndandiri kubasa paBelgravia paHealth Point apa 2022 2020 2021 2022 somewhere there. Handina kana kuti ndakamborwadziwa kana ndakamboita sei nditori mutoilet ndotambisa WhatsApp kuti ah, kana anytime ndobuda panze ndogona ndichida kutumwa somewhere kuti ndiende noita zvandinoita sei zvandinonoita. Sa the moment ndakati regai ndisumuke ndibude ndiende panze ndibva ndakanzwa kuti ta wii sorry ndadzoka futi ndagara pachemba panga ndakagara paipo. Zvazvaita zvinenge minute zvibva zvapera ndakasumuka ndabuda panze. matablets unonorara kulaundry ukarara kulaundry ko ndini chandikumutsa hakuna munhu achandikumutsa ndakati pamwe pane zvichaitika ndatosimuka paipai ndaenda kwekuenda ndatosvika ndarara ndatonwa matablets aya ndatiwa ari 3 rimwe ndakarinwa ipapo rimwe ndozonwa ndakumba ndadya rimwe raindozonwa mangwana kuseni Ndotosvika vanhu ndinoona supervisor zvaka zvachinje ndikati ah, baba baba ndatongondipa matablets handina chandaita se chandanzwa saka ndozomamirira zvakaita kanzi alright toenda kumba toenda tese ndinonokusiya chi mupauka paya paya ndinokusiya woenda kudeni woenda kumba ukaona zvakaramba zvichikontinya mangwana kubasa usawe ini ndikuziva changosvika ndingomaka kubasa ndikuziva zvikuita se zviri kuitika eh. Zvangoenda zvakadaro daro zongorota chikiti ndakutoona kuti mai dzimwe tsvina ndorota chikiti kuzodai kuya kuchechi kudai ha kutoziva kuti ndozviripo saka ndomatangira zvakaita handina kana pakambondiswinya kana pakambondidii kwakutongoye kana uchaona exactly last year apa musi wa 1 January ndondazomuona bho akusisina Saka ipapa apa hauna kana mwenje wauri kuona? Ndakabuda panze pano ndapinda muno mumata kasotofry karima. Pandakabuda panze apa ndoona chiwhite chakangovhurika chakangoti. Oh, muno mutori nerima muno? Muno muno. Eh. Ah. Mwenje chaiwo wakatotarisa nawo usutoona. Saka iwewe kuda kuuya kuzobatsirwa kuti uone chii chimwe chaunoda kuona pasi pano chausati wamboona. Unosiyira inini ndini ndinoaona. Eh, ndichakusiyirai but makambondivhura maziso kuti ndikwanise kufamba ndega kuenda. Uda kuone kufamba uchienda kupi? Kuenda ka kuchimbuzi naise. Hayi unoperekedzwa. Muzukuru akazvipira. Muzukuru akazvipira uyu kuti akuperekedze. Anozoneta. Mukadzi ariko zvake. Mukadzi ari kubasa. Asi ariko hake. Ndowana ndoda vanenge vakufumara kudai vaine madzimai. Ndinotora hangu. Ikoko munotora asi mutanga mandisunungura. Aiwa, ndogona kutanga ndatora zve. Kundokusunungura utange kuona uzondiona. Saka ndakakuona imhosva futi. Ega. Alright sekuru. Wabvuma kane mukadzi? Amukadzi handina. Ah. Hauna? Amukadzi handina. Hauna? Ndati handina kubvuma naye mukadzi. Iwe hauna maitiro ako akashata here? Aiwa sekuru haana kushata. Akashata here wa? Akashata. Goverawo vamwe kandiro kanoendawo kunobva kamwe indokubatsirawo inondipowo mukadzi. Sangana pakati. Iwe uda kungotambira sei usiri kundibatsira? Muripo wako ina hazvida makwati ako toda mukadzi chete. Aranga chete. Aiwa pakanaka. Aiwa zvina kuipa manzwa matangira azvakaita zvinhu zvisasisi hazvina kunaka. Mumwe ndiani? Ndakakubvunza sekuru. Apa apa pane iyeyu uyo atiri kuti mwana wamai, mwana wemunin'ina wamai. Akauya akasvika akagara pamba peuyu. Akatanga kuitawo zvechiporofita chake aizvitiwo muporofita wekumasowe. Achiita chiporofita chake ari pamba peuyu. Tatoti fambe fambe zvinhu zvatanga kunetsa. Uyo aiti vakaendawo kwavanenge vaenda vaisvika vachimubata uko vachinzi uye ane nyokawo yake inonetsawo pamba pauyu. Vamwe votaurawo kuti anzi ndiyo inozofamba futi youya futi kuna iye iye hanzvadzi yangu. Saka taida kuti tipanzwisise papo tifambe tiri muhwani gwara tinyatsoziva kuti zvinhu zviri kufamba zvakadai. Ini zvandinokuudzai ndochinhu chekutanga. Zvamakutaura ndezvamakaudzwa ikoko. Ini zvandakuudzai ndizvozvo. Hazvife zvakashanduka. Chandini ndataura kuti chiri kunetsa munhu ndichocho. Nyoka yacho ndaitaura. Kwairi kubva ndakutaura. Ah, zvamakazoudzwawo zvemungu. Ndinowanzonovabvunza pamwe. Vanogona kupindura. Mumwe ndiyani? Badzi. Saka vanhu vese imi mangofambira uyu badzi. Tafamba nezvese kuti makaonawo sekuti ndozvinototinetsawo tese dzimba dzedu Kana totaura zvedzimba ndataura zvei zvese ndataura handizvo. Vana vangu nenini vana vacho mudzimba macho havagari. Vatogarawo uyu first born yangu iyoyi. Tipei tinzwe dangwe mukutaurwa tinzwe. Gotwe rangu kandiri. Mukomana. Gotwe. Akasira gotwe kamusikana. Gotwe. Tinzweika gotwe tinzwe kuti mukomana. Sezvitakusunungurwa zvinhu zvifambe zvakanaka. Because kuti vakashandawo mari dzacho Pamukadzi ari ke? Unogara zvakanaka. Nyepa hako, wandindi uri mudambudziko. Mishonga yakazara unoisiya iripo pane. Ah, uri kutoisiya chai iripo pane asi dambudziko riarumba. Ende ngokuti wotoonana futi. Nekuti handisi ndine dambudziko racho. Ana here mukadzi wako? Ko imi venyu vamaramba nayo veyaneri? Soko. Soko ndizvozvo. Ah, saka hapana wani. Saka mukwasha vana soko. Izvo varume vakasoenda kare kare 2015. Mamusingandizivi. Madzosera andiri kuita varume iko zvino mwedzi iwoyo wese. Akaenda 2015 achoke vana kana mari yekuti wo vana kuchikoro unotongoita zvokutamburira. Ukati titumirewo mari unopiwa 10 dollars kana kuti 20 dollars. Kana iriyo yanayo. Aya ndozviziva kuti pane paanombobata mari. Kana asingachabati. Aiwa. Kana asingachabati zvinenge zvichionekwa kuti munhu akadai but pane paunotoona kuti munhu aita mari. Asi munomboonana. Ndombovaona eh. Ndombovaona. Mukaona akageza akapenya mukati fuma anayo. Eh ndoziziva kuti pane mazuva anomboibatawo. But kana akanzi aibatawo hauzoti mazuva ese ndipe mari. Panguva dzaanenge aibatawo papo haatomboda kupa vanhu. Pamwe pacho unotozoudzwa nevanin'ina vacho kuti akaita mari wani. Sei asingapiwo vana mari? Kungoti Vamwe vari kuteera. Inini tangochema kudarika vana vangu vasikana varongodzoka mudzimba. Vachauya vega ivava. Asi matauriro amaita akanaka. Ndichakupai zvekuti muvashandisire asi vanogona kuuya. Nekubasawo uko mabasa acho kuti vaende kubasa vanobva vamiswa vanhu vepanzvimbo Nekuti pane nyaya yekuti pane tikakupai mishonga mukashandisa imimi kune zvimwe zvinoda kushandiswa nadunga munhu tichimuudza kuti unodai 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 chero anenge akutauririka nyaya yemukwasha kuti mubva azodai so zvinonetsa zvimwe zvinhu zvinoda kuti mwana wenyu ndiye akadiwa nemurume kana ndiye anoenda kubasa mhanza yake ndiyo inopenyera kuvanhu vese ivava saka muzovataurira vanouya vamwe ndiani mbuya ava ndinyamutete zvavo Inini imba chaicho imba yacho murume wacho haatomboziviwo kuti ndina mbuya aziwe kana akatobata mari yake kuti andipowo mari maoko haaite izvozvo. Imba yani kwe murume wenyu? Murume eh. Wo murume wenyu anokuti iye ambuya? Amai kuti kuziva amai. Kuziva amai vangu ini. Oho. Kuti akabatwa mari ozivawo kuti kuna amai azive. Kana akatoibata kuti atiwo ndiropawo mari mukadzi. Hatomboziva mari yake akangoibata ndeyekugara pahomwe. Aiwa zvine mhaka idzo tichadzigadzirisa. Kwai varume mupe vakadzi gwati. Vakadzi vada pfuma. Vada kuchengetwa. Oh. Eh. Nemwana wo first born yangu imba iri kungonetsawo. Haana bvira wamboitawo musha baba. Anongoshandawo mabasa otoda kuti angopenyerwawo mabasa. Mabva kupi? Mese. Mese. Isusu tinozogara panapa kuruwa kudhamafosi kwawakamupango. Wana madyira. Aiwa zvina kuipa. Zuva ranhasi kune mumwe here ane mumwe mubvunzo? Kuitira basa rinoda kutanga kushandwa. Ndikuchema kuti rigarewo mabasa ritoedzerwa mari machina vachida. Kupi? Iko pamunzi kuti Zvinotendwa. Tinotenda chose. Varungu vati chaukewo. Chikuru kana dambudziko marinzwa ndaramba anozoti abuda panze apa aona wandakagara naye kuti Pane zvandandakanganwa kutaura sekuru, nditaurire kuti zvinofamba sei. Ah, iye angazvizive here kuti zvinofamba sei iye asiri mudzimu. Mapedza here? Paimba apa. Ndovanhu vanozokunetsai kunze. Taurai zvese kuti gwagwa hakuna kukakama iwe ita semunhu wemurume kuti gwi. Pamba apa zvekuda kuti tigare zvakanaka. Takaronga zvinhu zvokuda. One mukadzi? Aiwa izvo ndakagadzira kare izvo. Ndatozvinzwa kare. Ine murume wangu anogara akangotarisiswa pabasa ndianoita. Ehe, saka zvazvazodaro manje ndakumudyisa apuse. Ndindati. Aiwa ndindoita se ndakumudyisa apuse oita zvamunoda. Ndizvo ka? Eh, ndochichemera kumabasa. Ehe, nekuti ini kudyisa varume ndinodyisa. Ndozvandoita ita. Apusa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi.